Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama. Team yangu ndipo mkuja se katadzoka zvakare zvikupisa na skimbo vakazvikupisa tokupai team yangu pasatapinda pane zvikupisa zvanasika nongobayo button subscribe so that musare pane zvese zvichiitika zvikupisa pazviri TV anditi asi kana wakasubscribe pakujara zvako aiwa ngoma ndiyo tikosifambira nyaya dzacho anditi tiri streets ari kupisa boys dzangu. TDJX is not a preacher, he's just a motivational speaker. He doesn't qualify by any standards to put him in a category of preachers. I just see a tall man with a big body who speaks with a husky voice about Jesus. But he's just a storyteller. He's not a preacher by all standards. Shori tikatodedza kana unoparidza here sichavo vana TPJX havauyi. Vana TDJX vangofanana namupariga kana matema. To me vangofanana. Munhu anongotaura zvinhu zvinotekenyedza maemotions evanhu. Pamaparidzi chaipo hapana. Hana doctrine TDJX. I find him to be empty as far as doctrine is concerned. If I am going to list a list of heretic preachers, I would not put TDJX there. TDJX is like Guti. Empty is like Magaya. They are empty, they don't have a doctrine. But if you look at Makandiwa, he has a false doctrine. And his message is very clear. Jesus died so that we may get money. And that's why he falls into the heretic preachers who are preaching the prosperity message, like the Pastor Chris's, like the Oyedepos, Ibiomes, and the Okonkos, and the Ashmolos, and the Benihins. But TDJX is just a charismatic, motivational speaker who throws the name of Jesus in his speeches, and then people mistake him for a preacher. Ukaterera sermon yangu 1, haugonoteera TDJX for 10 minutes. TDJX nana anonzani mukadzi uyu Choice Maya. Havasi vashumiri havapinde mumupanda, even vanoparidza nhema havapinde. Vanhu vanotaura nyambo dzinonakidza asi vozokanda zita raJesu pano nepapo vanhu voti amen. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.